Ah mwanangu, zvinoshamisa izvi, zvinoshamisa izvi, kushamisa chaiko chaiko, kuti ezvo nyika inozoda kupiwa zita nyowani kuti yaita nezvei, yagona chii, chayagonera vana veZimbabwe? Vana veZimbabwe vari kunhonga svosve nemuromo, varikuda kuchinja zita kuti chii chachinja? Mutaundi makazara madhodhi kudaro, masuweji ari kungoyerera, marukisheni ese nembare yacho, Harare yacho, zvese hazvina neshumo yese. Chii chachinja? Kunhuhwa kwemuHarare kwese kwana Mikuzi kwese kuya uku kwaive kuchinhuhwirira chirungu chega chega, makeke chaivo achinhuhwirira. Kupinda zvako pafly over pai wainyatsa kuti wasvika pane imwe nzvimbo. Izvi zvino pafly over pakazara tsvina, madhodhi kwese, kwakazara madhodhi, nyika yese kazara madhodhi. Inonzi Harare yacho haichanzi Harare, yakutonzi sewage city, city of sewage. Harare is now called city of sewage. Vari kupi basa rekungoba mari ana Mafume vacho, mameya acho? Chii chiri kuitwa? Ndatsamwa zvokuti chii chinganzi nyika ichinjwe zita? Nyika iyoyi, nyika ichinjwe zita, chii chinochinjwa zita ipapo? Nyika yakazara tsikidzi, varikuda kuti zita rigonzi kudii? Dai yaita Bright Zimbabwe, yabudirira senyika ine maresources atinoziva nekuwanda kwawo, munhu wese akaisirwa masolar, vana vachifunda mahara, mapay emapurisa ari mberi, mapay emasoja ari mberi, mapay emanesi ari mberi, zvese zviri up, up, up. Yes, they can say about that of the minute that we are going to change Zimbabwe now, because we can see kuti it's really changed pane zvazvazviri zvino. What is the change? I don't see the change, I don't see the change. Hama, muri kuona ushanduko here apa? Pari kunzi toda kuisa zita nyowani kunani? Rinorevei? It's meaningless. Cabinet iye makatenderedza yemuzvigananda, makatenderedza Mnangagwa. Kana muri munomufurira kuti aite izvozvo izvo, muchibvumirana zvekuti nyika yakazara matusvi, iri kunhuhwa matusvi, vanhu vari kurwara nezvirwere zvemadhodha ari kubva mumasuweji, mobvumirana kuti hanzi zita nyowani pakudii? Iye mika matop officials, iye makamutenderedza, iye imi muri kuda kuti zita ritese, ndimuda kuti zita ritese richinjwe nekuti mapiwa mota, mapurazi, zvese zvese, muri kutengwa, tengwa, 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 tengwa. Ko vasiri kutengwa ava vanofara here nekuti nyika yachinjwe zita? Imimi hehe maasamwe samwe samwe, makumberi kwekuseri, muri kupiwa dzimota, maminista muri kupiwa mari, maminista muri kupiwa mapurazi, maminista. Saka matenderana nazvo kuti Zimbabwe ichinjwe zita rikunzi Zimbabwe? Shame, shame, shame. Endai kuhama dzenyu dziri, tenderai kuhama dzenyu dziri kumaruzevha, munatsoona kuti hazvishande zviri kutaurwa izvi, hazvishande. Tiri kuda Geza revolution naNyoka yemabhunu, not all this nonsense. Ndovachashandura nyika. Dzimbavha idzi dzadzishandure nyika. Dzimbavha dzakamboshandura nyika kupi? Mbavha, makorora, makororo, malooters asinganyare. Zvino chauya chinyebera kuita zvaMwari ichi, tagwire zimbavha hombe. Ye ndakazinge ndazostati yangu yakazibva pakutengesa, wabvunzwa nani? Mbavha, zimbwa ndiro wakutaura zvisina basa. Manje ufunga kuti hauzikanwi kuti uri mbavha? Tagwireiwo uchihwanda nechechi, masapoti ese awakuda kutsvaga iwe, uchipa zvimari nei nei, uchitenderera mumachechi, unoto kutsvaga sapoti yekuda kuita president, handiti? Saka manje funga kuti manyangira yaona. Hamuna kunyangira yaona here? Manyangira yaona, tatozviziva zvese zvamukuronga. Saka zvekuti zita ngaripiwe, kuti zita ngaripiwe nyowani, muri mhashu dzevanhu imi, muri mhashu. Ko kune vana venyu kumhiri, kunyika dziri kumhiri, hamuzioni? Hamukopewo here? Kopaiwo zviri kuLondon, kopaiwo zviri kuEurope, kopaiwo zviri kwese kwese kune vana venyu kwamunoenda muchinorapwa. Kopaiwo zvakanaka mune dzimwe nyika mani. Iwo kabhuriji kamakazoti pakari kurasika vanhu, kakabhuriji kane mawanga, mofunga kuti vanhu vanodya bhuriji? Vanodya bhabharasi renyu iro revanhu. Vanhu havadyi bhabharasi. Vanhu vanoda kudya, vanoda nyika ine mabasa, vachimukira kumabasa. Homwe dzavo dzakazara mari, homwe dzavo dzakafuta. Mwedzi uchipera munhu achitenga zvaanoda, achidya zvaanoda. Zvino chii ichocho chokuti lecturer anopiwa 200? What is that? Kana kufunda kwacho kanga kurege. Kusafa nefundo inodhura kudaro kusvika pakupiwa 200, hazvinyadzisi here izvozvo izvo? Gadzirisai nyika, musaureye nyika. Zita hamusati, you are too far kuti mudaidze Zimbabwe rimwe zita. Zita rinofanira kutumidza paZimbabwe izita rekuti munhu wese anoti yes, anobvuma, nekuti anenge aona mabasa enyu amaitira nyika. Maiitira chii nyika? Chii chamaiita? Muri kungoluta mega mega, mune dzimba mega mega, mune mabhizinesi mega mega, zvese muri ndezvenyu imimi, cabinet naDambudzo. Saka what is the use yekuti muchinja zita? You should say Great Zimbabwe, forward, backwards never. Yes, nyika dzimwe dzoona ka kuti vanhu vakazara muSouth Africa, vazara munyika vakatiza munyika, wotaura zina basa rese. Vanhu vakatiza nzara, vanhu vari kufira muna Limpopo, motaura zina basa rese. Musikuona vanhu vari kufa kuno, kunobayira mapanga kuno, kushaya mabasa? Musikuona vanhu vari kundufu dziri kuitwa kuno? Saka muri kuzvifara izvo kuti vana vagare kuno kumaSouth Africa, nekuno kuUK, kuno kuAmerica? Why vanhu takapararira? Why hamufunge izvozvo? Chiidzai vana venyu kuti huchiuyai, huchi hwaita, chiuyai kunyika kwenyu, not like this. Vakutotaura zvezita instead yekukokorodza vana veZimbabwe kuti vadzoke munyika mavo yakuyerera huchi nemukaka. Mashite vanhu.